Ladies and gentlemen, manyai pano timboonesana nyaya dziri panapa ma-updates andawa nawo ndakakubatirai. Aiwa, kana uchisupporta Zanupf wakadzungara. In fact, udza munhu ari paside nekuti kana uchisupporta Zanupf. Alright, anyway, kana uchiziva kuti unodedzera kuti basi neZanupf, tanga nekulika this video right now kuti Zanupf yacho iboy kani. Right, mukona nyaya iri panapa ka ma-updates andiri kuuya nawo nhasi ka. Atifunga kuti zvinopera mushe because vanhu vacho ka nhasi vani Juma ndiri pachiki ndiri pahasha chaipo chaipo. Zvinhu zviri kuitika panapa, ndatanga ndasangana naNiki Mangwana. Pane something zvanga achida kutaura, zvanga achedza kutaura, ende inini ndakumuziva Niki Mangwana zvakanyanyisa. Mimi vanhu vazhinji munotadza munzwisa kuti Niki anenge adawedza kuti ase banda akutoziva mastatement kuti akataura zvakati anenge ane murabarada wenyaya dzaanenge arikuda kutaura. So Niki Mangwana atbuda achiti zvoni President Idi Mnangagwa had a very demanding 2024. On this clip we have just summarized some of his public events, mainly made of commissioning impactful projects coming to friction as breaking grounds in others. It was a hectic year. Let me enjoy a well-earned break. Hey. Ndabva ndazviona ndikati right, vanhu vacho vatotanga vanenge vatogadzirira inini zvangu zvemaprojects aya angataura. Ndaitaura nchiti izvi I don't think kuti zviri necessary kuti a whole sitting president anzi anobuda achienda kunoitiswa zvinhu zvakadaro. Makutoti munhu azi hey, it was a hectic year. Aitazoita hectic kozi ukatobuda ukafamba nemota unobuda uko kana kuti nentege muchitenderera muchiita ma small projects, wagara unozongoneta zvekuzonzi result manje yechinhu chongo uchiita idiki kana kuti chi. Handisati ndakamboona kana kune dzimwe nyika zvinonzi whole sitting president aenda kuno commission maflats. Mika kana kuti president avhura chechi ndo ma projects avo muri kuti muda kutaura iwewe munzi saka amen pamwe zvine zvazvinokupai. But inini mu economy yeZimbabwe chechi inobatsira chi inobatsira chi pa economy. Ngatishandise brain and I know kuti umwe munhu ndakatanga kuti chechi inobatsira chi pa economy atanga kuti iwe wakutanga kuda kuti taura against church. Haina kana cheno contribute when it comes pa economy nyika. Kana muda kuti daro Zimbabwe ine ma churches hobo iri the poorest. Kunotona nyika dzakawanda dzisitori na machechi ekutonzi kwatonzi kune 3 machechi chete nyika yese 3 but ndo nyika dzezvonzi ma richest country. Handisi kuti chi kana kuti chi, ndingotaura on behalf of vaya vanoda kuya vachizoita nyangana zvezvizvi zvinodika. Saka pabuda nyaya iyoyo ichitaurwa naNiki Mangwana, ndine zvinhu zvandabva ndamhanya ndabva ndamumirira kuti abva angodonhedza kuti chi chaarikuda kutaura. So nyaya iripo pari kunzi reassignment of ministers in terms of subsection 1 of section 104 of the Constitution of Zimbabwe. His Excellency President Idi Mnangagwa has reassigned the underlisted ministers as follows: Honorable J.G. Moyo, MP, Minister of Energy and Power Development; Honorable E. Moyo, MP, Minister of Public Service, Labor and Social Welfare. The reassignment are with immediate effect. Ndo zvavabuda varonga nhasi. In short, tirungoti chibaba tingati chimudhara munoti chi, I don't know, cause vanhu vacho ka tirungoti vanonesa kuti vataro kuti chi, but anyway mudhara waya iona nezvemagetsi waya vambonzi chimbobva ipapo timbotry kuona kuti hapana umwe vanokwanisa kuzvigonere. I think ndakwanisa kutaura zviri safe handiti, because vamwe munozotanga kuti iwe hauna matyira waya uchitaura vakadaro vanozozviteerera sei kana uchivaudza that way. So iye anga ari kumbotamba ari pamagetsi, ari kutamba ari pabasa, ari kunzi amboita se kwamboiswa mumwe. Ndo the current situation in Zimbabwe. I think izvi zvekuti shafulana takazvitaura even though vanhu vakawanda vakamirira kudzingwa basa kwaNiki Mangwana, kudzingwa basa kwaGeorge Charamba, ende vanhu vangafara chaizvo. Varume ivavo vangasekwa sekuseka kwavanenge zvinoita George Charamba achizhinya ari kutwitter. Vanhu vakamirira kuti one day is one day zvikwanise kumboitikawo kwaari. So ndo zvinhu zvaitika panapa. Ende imwe nyaya iri kundinetsa ipapo, handiti vari kumhanyira ambomhanya aposta akati zvoni hey vakazoshanda vakazodidi vakanokomishena zvinhu zvakawanda munhu ari kuleave uyu, but akutonzi akutotanga kutoshafula vanhu ari kuleave. Ko varipo ma-acting president vari kubasa ravo racho nderechi, vari kuacta chicha zvezvo guys akazvitaura. Usuka zvikureva kuti mamwe madeals ese anoitika kana kuti business muri inoitika sese nemapresident in January kuZimbabwe zvakatomira. Ndo zvazviri kutoedza kureva kuti zvinhu zvichatanga zotanga kufambiswa in February, because kana tiri kuti parodonzi paroda uchinjwa minister munhu anombodzoka kuleave kwaanenge ari
guys, balance me baba, zvinofamba sei, munoionawo sei nyaya iyi? I mean munoitongawo sei, munoitongawo sei nyaya iyi? Munhu ari kulive guys, ndo zvatiri kuziva guys. Pamwe ameno pamwe ndomaitiro acho echizimba acho, but kana kuti jack of all trades kwacho ndi kutozvishaya. And tiri papo vakomana avazochinjana manje. It's now official. Matanga na matanga. Anza matanga na mutamba. Matanga na mutamba vachinjana. Matanga azoenda kanyaudzita inonzi hand over and take over. Inenge chiitika pabasa. Ndima kutoro take over. Ndo zvaitika, ndo kwayave nyaya yacho, ndo patingangokwanisa kukusira muri papo. Kune imwe ndambonzwa zvinzi kune mafloods aitika kuzvishava neayo draining system drainage system yangu ndikene imvura unenge yangodaiswa zvina chekuita nemafloods. Ndamboona pane kamwe kaprofit kakangopostwa, ndakazviprofita ayo drainage system and handisi kuzofa ndakataura izvozvo because ndikatotanga totaura nyaya iyo munozotanga kutoti ndakavenga maprofits. Hakuna nyaya, musaudzwe nyaya zvinzi kuzvishava kune mafloods. I don't want to comment on that zvangu, but ndangoti ndingokudzai kuti drainage system ndo zvandaona ini ndatopedza. Ameno kana airuva munoti mafloods acho, ameno mune maizoiteiko nezvinhu, ameno mune makuti unobvunza maticha ekudzidzisa geography kuti mafloods acho munenge muchiedza kuti chinenge chiri chichaizvo. I think that's all for my updates ari panapa aya. So zvandiri kuda kuita panapa ndoda kukusiyai muchiteerera audio vanhu vakadhiniwa mana muZimbabwe. Kana uchinge une yako unondisenderawo ipapo vanhu mosara muchinzwa zvanhasi, sare muchiteerera iyoyi. Ma-elections aya e2018 aya 2018 ndakanyora tsamba yangu kuJudicial Service Commission ndichitizvo ma-elections aya dai ambomirwa tigadziridze dambudziko renyika, nekuti hatisi kuda kuti vana veZimbabwe vagohutisa ma-elections anozonzi tabirwa zvinowo ndo zvichaitika. Hazvizvi zvakaitika here? Murikuzoona manje, right? Vachamisa vambva vatora mhosva yavo vakaisa kuSupreme Court. Handitika vachiti ndakabirwa, handitika dare rekuSupreme Court risati ragara, handitika ndakanyora tsamba ini kuSupreme Court handinayo ndichitini. Before the judgment of the case which was ended in by political parties about the disputed 2018 presidential election, I can foresee the judgment is also going to be disputed. Judgment payakazouya haina kuti disputed kusvika parinasi. Murikuzoona tichitaura zvinhu zvinoitika zvacho izvozvo. Iyo election iripo yazopedza yanetsa 2023 iyi, handitika takanyora futi tsamba, mirai, ndikanyora tsamba kuparliament kunana Wamutenda, mirai ma-elections timbogadzira ABCD. Tikakumbira vana hichirema kuti zvimirwe zvema-elections izvi timbogadzira ABCD. Parliament yakandipindura chitiyo havakwanisi kuti ma-elections iwo yamiswe nokuti takazviwirirana mu-constitution. Handikuzvona. Now, kana zvese zvatakawirirana mu-constitution zviri zvozofanira kuti zviteedzerwe. Iye zvezve mapato ezvematongerwo enyika muri kuneserana chii? Nokuti makawirirana mu-constitution kuti munhu wega ngaave nebato rake. Munhu wega ngaave nebato rake. Saka vanhu vaita mapato avo, uyu rake muri kuneserana chii? Murikuona mumba une mhuri yako, baba mai nevana, uyu rake bato, munogarisana semba imomo tichiziva kuti mapato haagarisani zvakanaka. Hakusi kukonzera kubreka mamarriages vamwe vanhu, zvinoitwa zvinhu zvinoshandira nyika kana musati mazvipasisa. Garai pasi, panoda kugarwa pasi mongorora kuti hazvina ma-after effects here musati mapasisa zvimwe zvinhu so. Masona manje pane a lot of things zvinoda kugadzirwa mu-constitution yedu, a lot zvoda kuti zviitwe togadzirisa that constitution iyo haina kumbomira zvakanaka muono rangu handinei time. Mazona manje saka tinenge tichida kubetserana, but unoshaya pekutangira, so unenge uchitobvunzwa zvechikoro. Takuita kunge munoti sina vanhu vakaenda kuchikoro. Wazona manje amunoti chikoro chaunenge uchibvunzwa unenge uchida kuti unyatsoita chikoro chinopfuura cheuprofesa here, kana kuti unongoita chikoro cherudzi chinozoita kuti ugadzire zvinhu zveZimbabwe zvifambe zvakanaka. Ngatibatsiranei chete veduwe, ngatibatsiranei kushorana karusoro tichipopotedzana. Hazvireve chinhu hazvina zvazvinombobatsira. Kana an election
umunhu wakabvuma kuita an election inonzi iri secret, nekuti masecret box ka is ukabvuma kuita zvinhu zviri secret, kana munhu achikwanisa kubira zviri secret anongokubira nekuti zviri secret. There is no way you can prove kuti ndabirwa zvinhu zvakaitwa zviri secret. How do you know kuti wakabirwa iwewo zvinhu zvakaitwa zviri secret? Andipazona ndo zvinonetsa zvacho. Secret inonetsa kuita zvinhu zviri secret nguva yese zvinonetsa mazvona manje. Saka ngatibatsiranei tichifamba tichienda mberi. Matei.